Tafara nemashoko adzidziswa zvokwadi ndokuda kungoverenga chivhesi changu chimwe ndidzidzisewo nguva ichifamba zuva richivira toimbawo todini tovhara wanga achiverenga uya zvida kuti ndiverengerawo Mateo 21 vhesi 18 rugare. Amen. Mashoko kana achidzidziswa anoda kutoteererwa. Saka ingateerera wanga uchidzidzisawo. Yes. Ndokubva ndoona kwakananga vhangeri yavo. Asi ini handichatangiri pavasiira. Rugare. Yes. Handiti ndozvatinoita vhangeri yedu kuti vaparidzi vanouya vachisiya papa unoteera uye vachitora achinochita papa. Ini handichaitiwo izvozvo. Rugare. Yes. Nekuti handisi kugara pano. Amen. Rugare. Amen. Verenga. Yekuverenga Mathiyo 21 verse 18. Jesu unotuka muonde wakanga usingabereki. Rugare. Yes. Yes. Panotaurwa nyaya yemuonde wakanga uchitukwa naJesu. Chawakanga uchitukirwa nyaya yekuti wakanga usingadini? Usingabereki. Rugare. Yes. Tototanga ipapo tichienda panhamba. Kuti muonde wakanga uchitukwa muonde kana kuti nokuda kwemufananidzo wakanga woreva isu vanhu. Rugare vana vaMwari. Yes. Amen. Saka tinozodzoka tozviona kuti muonde wakanga uri mufananidzo, asi fananidzo iyoyo yakanga yakanangana nesu, nekuti isu tisu takatevera Kristu Jesu. Yes. Rugare vana vaMwari. Hongu. Zvanzi kudini nomuonde? Ye panhamba 18. Ehe, Mangwanani wakati achidzokera kuguta ehe, akanzwa nzara. ehe. Verenga Ye panhamba 19. 1980. Zvino wakati achiona muonde Zvino Jesu wakati achiona muonde Yes. rugare. Yes. Hatiti tataurirana tikati muonde wakakwakiwa. tisu vanhu Ndizvo. Hatiti ndizvo. Hongu. Saka vatumwa vokudenga Amen. vakati vachiuya kuzoona maZioni akaungana. Rugare vana vaMwari. Yes. Amen. Chinonetsa kudai ne distance. Bambo. Sadaro bambo handiti. Sorry washe yanangana nespeaker saka inobva yanyarara. Mongoswedera zvishoma. Batidzai. Oh. Chadzima icho. Yanangana nespeaker chodzima. Rugare vana vaMwari. Amen. Magetsi tozvarodini ndozvaanoita. Motonzwawo tsitsi motongosiya zvakadaro. Rugare vana vaMwari. Amen. Ndanga tichiverenga vhesi yangu dzokorora Yekudzokorodza 19. 19 nhamba. Zvino wakati achiona muonde mumwe Zvino vatumwa vakati vachiuya kuzoona maZioni akaungana. Rugare. Amen. Wakati ngwarei wani mwanangu. Ye kudzokorodza 19. 19 nhamba yoti. Zvino wakati achiona muonde mumwe Vatumwa vachiona maZioni akaungana. akaenda kwauri Ndokubva vouya pamaZioni. akasawana chinhu kwauri Ndokubva vatumwa votsvaka zvibereko pamusoro pamaZioni. asi mashizha bedzi. Asi vatumwa vakashayiwa ndokubva vaona mbungo, godo, kuvengana, rugare. Tatenda. Tatenda. Rugare vana vaMwari. Yes. Amen. Fambira vatumwa vakanga vachida kuona Zvibereko. uye vaiva nenzara yezvibereko zvakanga zviri pamaZioni, asi vasvika vakashaya zvibereko, ndokubva vatoona zvisinei neutsvene zvinotonangana nerima, zvinoti kupesana, godo, rugare. Amen. Verenga Yeikati ndokubva vati asi mashizha bedzi asi pakanga pane kuvengana chete, akati kwauri ndokubva vatumwa vati kwamuri maZioni, ngakurege kuva nezvibereko kwauri nokusingaperi. ngakurege kuva nezvibereko kwamuri nokusingaperi. Rugare. Imi vembengo imi. Tisu maZiyoni nemi. Adaidzwa shuviro. Ini nda. Rugare. Amen. Rugare vana vaMwari. Yes, amen. Kuteerera uku. Ndokubva kwanzi kudini? Ngakurege kuva nezvibereko. Handiti ndizvo? Yes. Zvinoreveiko? Kana vatumwa vakasvika pano, takaunganira shoko raKristu Jesu, shoko reivhangeri. Kana vakasvika vakaona kupesana nezvinhu zvisingafadzi Kristu Jesu, chero mukaparidza, chero mukadana rugare, hakuna vanhu vanouya.